now shugeta anguri munhu munhu akamboita manumbers. You understand? Munhu kuti akambototemea akambodai waiziya, but now shugeta angori shugeta. Ngori shugeta. Zvodanga sinoita mwana butterfly moti aita content ipi. Ndatomudza mufana wangu kuona kayo anokona tikapo content ikutora mari. Ananyata anataiti iwo try akakumboita nemwana wako. Vapina nemo. Ndakatomudza idea. Do you think this was an attack or it was a message that was written out of goodwill? Yeah, I feel like zvineka attack. Waiziya? Why ndichidaro? Because pane zvimwe zvinhu zviri personal zvanga kutaura like zvimupeso wangu pane next door akazoita sei you know, anga kudzenga mamwe names asingafanira achitombopinda mudrama. Ndara asati achitombota ndotoremember mfana nditine time ndakatombomuchengeta. Zvotodaro zvotomuchengeta zvotoziva kuti nhasi shugeta adyei aita sei. Mfana wangu zvotodaro zvototi nditoshamsika kundipandukira kaita se kaita mfana wakomana pane time yakamboitoyawo zvavaitawo and everyone achingoti shugeta ana because shugeta munhu wekuti hatrenda rega. If you check matrends ake akwanisi kuzvimirira rega iye achinzi shugeta adayawo kazhinji kacho arambana naana abvumana naana wazodayawo naana azodayawo, you see. Saka munhu wekuti kuti zvake zvimufambire anonida someone kuti saka ndo zvaingoita ipapo and inini ndakatongoseka zviriko ndikona ndakati music udyi ndipo ndakasiya ndikatanga kuita zvandiri kuita nawo and pane zvandiri kuita nawo handingati ndakafeila. Boys munoona anorwa mapodcast dziri top 3 and I respect my brother Ola, I respect Danny J. After vanhu ivavawo ndakasada kuti ndiri number 1 ndona kuti ndiri number 2 ndona kuti ndiri number 2 ndona kuti ndiri number 3 but handibude mutop 3 imomo. Kana paine mani podcast yanofungidza tikuonekwa ndarika yandiri kuita inini ngave pana pata kuti iyi podcast irapa ine manumbers arapa tiri kuinterviewa vanavo. What would you say to other young podcasters vakaita sana anazuita vasina ma-views vasina ma-followers? What would you say to them? Right. Atakanangana nenhau dzekutraya. No, ukonachi anazuita ndo wafana kushinga kutraya because hati broken ukuona chini ndichiona vachipremier unzichi vachipremier podcast yavo paine 4-1 pa 55 minutes minji pamwe ndiye nemufeso waka wangainaye pamwe nemunhu akaedita nemunaidirector 4 atongokwana ukona panze kwenyaya yasati tamboona mukana wekutaura nezvayo. Let's talk about Plot Marco. No, wewe vanhu vakaita sei vaya munhu wekuti zvinhu zvavaishuwira muupenyu zvavaida kuzoti takakura takaenda kuGermany takanodzidza todzoka tozviita isusu takangofuma makuseni takangonotenga makamera takanozviita zvedu zvakanoonekwa. Hello Salbonani Lijan, welcome along to this special broadcast. Hatisati aiwanira zita ndashaya zita ndambofunga but zviringoitika panapa ndizvo the interviewer is being interviewed because murume uyu ane nyaya dzakawandisa dziri kunetsa mumastreets, ane nyaya dzakawandisa dziri kutrenda mumastreets. So nhasi ndamboti no rega ndigare naye pasi ndinzwe kuti zvakamira sei, upenyu hwake ari safe here, is everything okay, life yake yakaoma kusvika papi. The man that I'm going to be talking to today is none other than DJ Sparks Wagwan, my king. Madam Sando But anyways, I am Zim, and thank you so much for tuning in. Please don't forget to like, share and subscribe. Kuti muzonge mchisangana nezvakawanda zvatine chidonedza tine Uncensored podcast every Monday. Chirongwa chichada kuti zodemystify panapa chinyasojeka chinzwisisike kuti zviri kufamba sei. Chinouya every Monday and then every Tuesday tine realities of Christ. Pati chimbotaurawo nyaya dzemweya zveshoko vanofara zveshoko ndofunga realities of Christ mukuzoona kuti no iri kuseva its purpose. And then every Wednesday we have a brand new show coming which is called My Worst Heartbreak. Pati pachitaurwa nyaya dzekutsemurwa kwemoyo. And then every Friday munosangana, every Friday or Saturday techingo measure munosangana neni na DJ Sparks na Ritz tichikupai trending stories sezvinenge zvichiitika. Ndakuwanza kutaura nyaya isire tainga panapa. DJ Sparks.
Wagwana kundasiya mwana wangu. Inini handisi munhu anonzvenga tinongonanga direct to the point. Ukama hwenyu naShugeta wakamira sei? Shugeta mufana wangu from a long time, asi munhu wekure waiziya nokuti tingati Shugeta andimuziye kati ndi-DJ from Chinhoyi ari kudhisa DJ wekukwekwe. No, Shugeta mufana wangu zvekutodaro fame mufana wangu zvekutodaro zvekutoti totowirirana zvekudaro, but maybe sometimes upenyu hwana anochinja wachiinspire maybe nejealousy ndichichi handiziye kuti chichekata azonyore that paragraph rainyora rariya, but munhu wekutoti anondondiziya nokuti some of zvimwe zvinhu zviri paipa ndezvechokwadi. Ukuona akatonona ndichotry ichi ndichitry ichi, mufana wangu zvekutodaro waiziya, mufana wekutoti even kudhara asati achitombotya. Ndotoremember mufana nditine time ndakatombomuchengeta zvekutodaro zvekumuchengeta kutoziva kuti nhasi Shugeta adyei aita sei. Mufana wangu zvekutodaro zvekutoti nditoshamsika kuno kundipandukira kaita mufana wekutoti nditime yekutoziva kuti inini even ndikurangarira aida kuenda kwaitwa zvoda kutsvaga enzi YGT yaitwa kuZBC musi wakanashonozama ipapo, even hembe dzanga akatopfeka dzitori hembe dzangu dzakatoti mufana wangu I think tine mabhodhi akada kufanana, toda chimbonotrayawo kuYGT ko. Mufana wangu zvekutodaro zvekutoti nditone time ndinozoti Shugeta kuti anzi apinda mutown mukoma ndikupfuura nekumaworks kwenyu ndoda mari kuti ndiende mutown adai mufana wangu zvekutodaro asi munhu mukuru. But before we demystify and try to clarify the things that he mentioned in that very long message, do you think where do you think kuti pakanogona kunge pakazopesana relationship yenyu, because so far mataura muchiti mimi mufana wenyu makatombomuchengeta maitomubatsirawo mukutiratira, but ndepapa munofunga kuti makazenge makopotsana? Indofunga kuti maybe munhu akangofilawo I believe kuti zvaizvezvi ndikupisa. Ende kupisa kwangu is not like kupisa kwavamwe vana vasina manumbers vasingazivi kunzi manumbers avo vari kupisa kupi. You can go on YouTube, you can check the YouTube channel yangu ine masubscribers mangani, you'll find kuti zvezvi tine about 242,000 subscribers, and zvinova zvinhu zviri difficult kuti even masocialites mazhinji anobig oku nezvinhu wandazva vanhu vese akambovhura YouTube channel they can tell kuti 200,000 haasi mafanisi kuti unge une vanhu anonga achikufollowa, even ivo Shugeta vakatombotrayawo kuisa kutombopushawo YouTube wakaona zvikaramba, because ndikutopisa wakatasa mamillions anendinawo kufacebook mavideos mangu akaita mamillion handitokwanisa kumaverenga, mune manumbers emazvinhu zvati ndichiita mainterviews and everything zvati ndichiita, saka munhu ndofunga akangoonawo kuti ndofunga kuti zvinhu munhu akadhirivhwa nejealousy, because kutraya kwandakaita kwakazoposta manje ndandagara chingotraya chikuziya but akazotizata kuposta izvezvi because anoziva kuti akatara nezvangu izvezvi relevance inenge iripo zvasiyana nekuti aingotira kuti mukoma wangu munotraya kudhara mwana, saka izvezvi just because anenge achiziva kuti no DJ Sparks wane manumbers, DJ Sparks wane vanhu vanofollowa nyaya yake akaitaura, even paakatoitaura panakatoiposta vanhu vazhinji vakafara because kune mamero angu ende akatozvita nemamero angu amboonawo zvekutaura. I'm that kind of person akadaro. All right. Now before I get into the message, sandatanga funza zviri message, do you think this was an attack or it was a message that was written out of goodwill? Yeah, I feel like zvine ka-attack waiziya why ndichidaro because pane zvimwe zvinhu zviri personal zvangakutaura like zvemupesi wangu panext door akazoita sei angakudhirenga mamwe manames asingafani ngachitombopinda mudrama, basi because aida kuti message yake inyatsoratidza kuti ine chokwadi mukati, apese akupika vamwe vanhu vasina mhosva vasina kumbofeila futi waiziya. Saka ndaangoona kuti inge ine kakurwadziwa, but kakurwadziwa kaindike kuti pane time yakamboitawo zvavaiitawo and everyone achingoti Shugeta ana, because Shugeta munhu wekuti haatrenda rega. If you check matrends ake akwanisi kuzvimirira rega iye achinzi Shugeta adaiwo kazhinji kacho arambana naAna, abvumana naAna, wazodayo naAna,
anazodayo you see saka munhu wekuti kuti zvinhu zvake zvimufambire Anda anonida wangu someone kuti saka ndo zvaingoita ipapo ende inini ndakatongoseka zviriko. All right, now getting into the message. The first thing that was mentioned, inyaya yekuti you are a failed artist manager. Do you believe that you are a failed artist manager? No, andibhili izvozvo. Why? Beside nambotsanangura wedze kuti try and fail and try again. You know, isusu tiri maghetto youths hatina kukuwa tine mahandouts. Hatina kukuwa tine zvinhu zvespa zvakaungana zvinzi tora izvi vaDJ Sparks murove pasi. So tiri vanhu vanotrya. Saka takatrya zvinhu zvakawanda. Takatofeila chaizvo anotozvinyora paipa. Tine zvinhu zvatakatotrya takafeila. Ende murume chaichai. Murume anonzi murume, a real man, akanzwa kuti mune murume anga achitrya akafeila, hazvimutore fani. Saka vanhu vese vaitora zvinhu zvezvefani vachinakirwa nazvo mafinished men, because varume vazhinji vakangokura vachitrya zvichiramba, ende izvi takatodzidziswa kuti if you try and fail, try again. Ende iconcept itori simple mulife. Even pafone call yacho kuti fone wakona ichiramba phone call. The time ichitry futi utona chipinda. Ndokuti please try again. Try again. Because ndo unonzi urume. Ndakaona hangu kuna vamwe varume izvoona kuti no, this is a man, a real man in life. Akatrya zvinhu. Utrya zvimwe, utrya chakaramba, utrya nyange zvisina kuramba, because pazvimwe zvototrya woita ndika zvotova successful. But unongosina beyond, unongochiri beyond your control. Utobva machiri. Utrya zvimwe, you know, like pafirst pakatara nyaya yaSquander. Ndakamanager Squander, ndakumanager Squander chete. Ndiri munhu wekuti isusu takamanager nduna, ndakamaneja mufana wakawanda, ana Kabida, ndakamanager yeLady Squander. But if you check pana Lady Squander, ndakashanda naSquander inini, but days aitopisa, ende patime yangu inini, andika Squander aipisa. Squander aiva na show every Thursday, Friday, Saturday, kazhinji kacho. Sunday among my days. But ndiri Squander manager Squander inini. Squander anabvira ambedza gore asina kuenda kuUK. Squander anabvira ambedza gore asina kuenda kuna naSouth Africa kuita matours. Taisagara pamba weekend. Every weekend taifamba tichita works. Kusvika Squander 2018 pakazondidzinga basa. Ukona because of nyaya dzedu, you know, kana chingori pabasa vagarisa bona vanja Squander for a long time, about something like 5 years, 6 years, you know, artist edu so variko vamwe vana managers apfuura that time. But sa 3/4 zematist anomziva munomu hapana manager akamboita 5 years achimanage artist. Plus kwa chimanage artist it's not kuti permanent job rekuti kuti inini basa rangu inini ndakadzidza kumanage artist, saka ndanga ndingomanage artist kusingaperi. Ukona Squander inini ndakamupusha zvekuti vanhu vanoziva Squander yachewo, even iye Sugator, pasemana nepicture yaida kuportray, paandoziva kuti vanhu vanoziva Squander, kuti Squander paishanda naSparks ndo matime aipisa. And Squander kana pane kudzikira kwakaita akadzikira after Sparks. Everyone knows. Because I'm a winner, German. To be honest, ina nditange chinhu baba. Nyangwe ndakanzi kune munhu zvezvi akaita sego, ndakataka kumupusha nhasi. Anobudira munhu usanyeperwe. Saka samanager waSquander vangona kuchitorawo neziso reruvengo, because tinenge tino vanhu vatenga vanenge vakativenga, vanenge vari mucomment section vanozongofara vasina kufunga kuti but paperiod yakamanager Squander Sparks chichaitika. Zvinhu zvaifamba sei, mashows akaifamba sei, vanoziva chaivo vanoziva mamwe artist anoziva time andaishanda naSquander kuti Squander aipisa, and ini ndaipusha Squander by all means kuti arire. So it seems like the statement that you're a failed manager is a lie. It's a lie. So do you believe that Sugator is a backstabber, is a character assassin? Do you believe that he's a slanderer? Bona inini ndotobelieve kuti chinhu chonyanyondirwadza ona chipana nyaya yaSugator, like so ndataura kuti Sugator ndine time yekuti kuti Sugator anzi adya. Ndine to make sure kuti ndaita kuti adye. Ukona kuti Sugator atopfekawo kana kajini kana kachi, ukona ndaito make sure kuti hano kana paine jini anokwana ndikwa ndichitomupa aita seaito blenga aita kuita. Saka kuti munhu akadaro ndika azondiite chimero chakaita seichi ndonza kurwadziwa ona. But do you think it is a character assassin and a backstabber? It's a backstabber. Because he's my brother, that guy, from a long time.
do you still think with that brotherhood icharamba iripo, especially noticing kuti ava backstab? Nini ndimo ndakaita sei ndimo anotarisira motive waiziya kuti motive yake ndechi ndiye kutsvaga mbiri ukuona saka iye andingati amene ndingamuita sei So I trying to say kuti his intention was not to damage but rather aida kudamage but munhu ari selfish sekuona kwangu ine munhu angoda kungofunga side rake but isusu manje tiri vanhu vaive kuti hati damagerwi brand nezvezviya because isusu tinotombotaura zvimwe zvitori wese kudaika zvaizvo zvekuti anzi wakafeila uona manhu kuti zvoni asipakisa damage nekuti atry afela munhu is a finished man baba isinotrya baba tiri mageto youths baba tindakadzidziswa kuti zvikaramba tinoedza zvimwe ndozvatakadzidziswa isi we are comrades bra isusu takatoramba zvatiri kuita izvi zvakaramba baba totry zvimwe. And then you went to say you are a failed record producer and a failed DJ. No one booked you and no one came to your studio. No, a serious. Ndakudza panakaita studio. After ndifesana Led Squad. Ndakangofunga kuwedza revenue. Ndakatora mari samanager ndotsvaita studio with the respect ngandina ministers artist anouyawo achirekoda achiita sei. Then ndakavhura studio. Ndavhura studio maworks maartist akauya kustudio kwangu inini ndokudza Soldier Love akauya kustudio kwangu Silent Killer akauya kustudio kwangu Lady Squad akauya kustudio kwangu ndine maproject akatoona studio under production yangu inini angaina naMagical angaina naPop 10 riti matakaita na Pablo angaina naMagical maartist akawanda akakwanisa kuuya akashanda neni kustudio kwangu ndakabudisa marecords akaenda kuradio akanowana airplay ukuona message but 2018 iyo ndopandakavhura studio ndopandakandisana Lady Squad. Sanandisana Lady Squad panazoona kuti studio zvari kuitika manje haichakwanisi kundisustain panyaya dzemari because chikuitika ndechekuti mageto youths mazhinji ari kuuya kwandiri aida kurekodha mahara because mageto youths mazhinji aida kutosimudzwa neni yeti ndinoda kutotraya kutosimukawo ubata skill yakaitika saka inini ndakazoona kuti panapa ndingavhura nangu studio but handisisina mari yandikuita se handikuita ndakatomboita gore that is 2019 ndichiramba chirekodha but ndaigona kutongore munhu wemari ndaigona murekodha here and there vanhu vazhinji vairekodha mahara but music yarekodho kuti ndiiuploade zvaida mari kuti ndiendese kuradio kune kamari kanodiwa kuti zvinhu zvirire saka ndakaona kuti ndindikuramba ndichingopomba mari chete ishoma yandinayo yacho saka inini ame business man jamani plus tinichigurowa tikuroora tikuita vana kukora enda kuchikoro then ndobva ndaramba ndichingoita zvemusic chete vanaona kuti anewo studio panapa itondikwadza ndopandakavhura YouTube channel yanzi Zimu Reality ITV yandoshandisa izvezvizvi ukuona ndobva ndati no ichi chinhu chemusic chikai chikutondidyira mari ichi udyi uyu ndikuona ndakati music udyi ndopandakasiya ndobatanga kuita zvandiri kuita nawo ende pane zvandiri kuita nawo handingati ndakafeila boys munowana norwa mapodcast ndiri top 3 and I respect my brother Ola I respect Danny J after vanhu ivavawo ndakasada kuti ndiri number 1 ndoona kuti ndiri number 2 ndakada kuti ndiri number 2 ndoona kuti ndiri number 3 but handibude mutop 3 imomo kana paine mane podcast yanofungidza kuti kuonekwa nodarika yandiri kuita inini ngauye panapa tai kuti iyi podcast iri apa ine manumbers ari apa tiri kuinterviewa vanhu avo tiri kuonekwa vanhu avo tinoona akawanda vanga vatopera maartist maactors machiya takaita mapodcast akatanga kutodzoka mastreet akatanga kutora mari you understand saka ndingati sapodcast andafeila andakufeila sapodcast kana chifila ndafeila mupe macarrots aone kana chifila sapodcast andofeila mupe macarrots ukuona then pakuti journalist pane statement rakataura kana waiti tasvika ikoko pane zvaitaura andikuona saka ndo zvakaitika kuti siye studio nditi no inini handichadi kuita zvestudio because udyi baba nyange mubhaibheri zvirimo ukona wakuitira chinhu chekuti haisi kukupa profit baba udyi baba siyai baba kusiya chinhu nechoice yako hakusi kufeila amene pangu ndo definition yekufeila but ndakatodecide ndikati no chinhu ichi chikundidyira mari ichi choda kusiyiwa chinhu ichi because mageto youths akutasira kusimudzwa neni ini nditori pastage yoda kutosimukawo saka ndisiye nacho chinhu ndokuseka ndakaita studio andasha ndakatengesa zvinhu zvese zvamustudio ndinazvo but ndakangoti mageto youths inini chimbosiyai ndimbotsvage mari vana vangu vada kuenda kuchikoro ndimbotsvage zvinonditisa mari ndokuseka ndakaita studio. All right, and then I moved on
to a topic that is but quite it's sensitive. said kuti anotaura kuti ndakatara studio. Do you know Shugeta? Andikuudza kuti at one point ndakatombomupa mari achinotirai kuenda kuAGT achidata zvaita. Bazondiudza mukoma ndakumbotirai kuenda kuNational FM chichi. KuNational FM the first person akatanga kumupa guest achiridza kuNational FM naana Lady Squander. Tisapota kusimisa chinhu chake. Ona akatotiraiwo zveizvo kamusvitso palevel akaya akasiya akanondibata akati mukoma kuNational FM ukapinda chimbotirai kuPower FM. Andikuona ndopakatanga kutirai kune Power FM na Butterfly. Andikuona over saka iye munhu wacho futi anenge achitrayawo waiziya bozi akatombotiraya kuenda kuZBC zvikaramba akabva akada notiraya kuNational FM akashanda akabva akada notiraya kuPower FM wakashanda moto akadzingwa ikandokaita sei but akabva futi akambotiraya kuda kumanager akapfupi zvikaramba akati akatraya futi akaita sei but kuona mukutraya kwese kwaiitawo ikoko kuona ini ndaitomuti tsamba apo mufana wangu ukutraya upenyu huda kutraya ndisingazivi kuti kutraya itori problem mazake asingazivi kutraya ane mamwe maoni anokuita but traya kuchi then bvamboita ana andika aita ana batraya ana bazvaramba batomudza kuti mufana wangu traya pana Butterfly baso vawina ene zvare mwana bozi kuona chinhu afana ndikuda kukudza chimwe chakamboitika pana Shugeta madesi apfuura mandika ndamuudza futi kuti atraye zvari kutoita izvezvi amukoma oneka izvi manamba zvadzikira chichichichi handizvo zvandikuita nezvacho bozi now Shugeta angoriwo munhu munhu akamboita manumbers you understand munhu kuti akambototemea akambodaidai waiziya but now Shugeta angori Shugeta ngori Shugeta zvoda anga asinoita mwana Butterfly amoti aita content ipi ndatomuudza mufana wangu tikuonaka iwo anokona tikapo content ikutora mari ananyati anataiti chichichi iwo traya kakumboita nemwana wako ndingatomuudza idea mufana wangu chimbotraya kuita content nemwana wako mwana wako icontent andati muje anozvibhadhara school fees mwana waisiya tira content naye obatanga kutraya kuita se kuita content naye saka ndo zvine chingoitika we are in this world to try try if you try and fail just try but one thing that was mentioned chanditori very curious to also know pakanzi you tried to do media kwa Prophet Kuda, which is a sensitive topic side kwangu because Prophet Kuda is a man of God that I believe, a man of God that I followed, wando believe kuti munhu akadanwa. Do you think it was wise for him to mention such names in this petty fight? No, Shugeta munhu asina wisdom. Waisiya munhu asina wisdom. If you check it the way anoresponda naye nyaya dzara ana dzekuramba chinetsana ana ex wangu azoita sei unoyatsoona kuti chinoleka apa iwisdom. Waisiya saka wisdom haana ende izvozvo ndakamutambira akadaro kuti mufana wangu ana wisdom anotodawo kubatsirwa nekuita sei zvasi necessary kuti amention a true man of God. Prophet Kuda kwashe Jose haasingori a man of God, he is a true man of God. And inini handakumbotiraya kuita media ikoko. I think you know. But inini nditori munhu wemedia. Some of these things I know, but I have to ask. Alright. Vafana kuti kona nini media ini kwandiri nini. It's not something chekuti ndinganzi ndaenda uku ndambotiraya kuita media. Ndiri mumedia. Nyange zvakanzi ndaenda kupiko pane pamwe nomakamera nechindo pandosvika nechinomira. Bozi nditori media. You understand? Saka Prophet Kuda andakupinda mumedia sati kuti ndandiri mumedia but ndandiri munhu anobhelieva kuti Prophet Kuda kwashe Jose he is a true man of God and maworks ari kuitwa muchechi basa ari kuitwa naMwari muchechi wanofanira kuita se kuroona wanofanira kuziva zviri kuitwa naMwari muchechi umu bozi ichechi yandakaona kuti muna Mwari umu saka pate ndichiposta zvinhu zvaProphet Kuda ndiri munhu anotenda kuti zvinhu zvikaizvi simba raMwari riri kuratidzwamo the world should know. Waiziya zviri kuitwa izvi saka ndopakakono ndinyanyoposta zvinhu zvaProphet Kuda kwashe Jose waiziya then obva ndisamedia yeah but inini ndoga ndotongoonawo ndakangoona zvanakidza kuona kana ndangoti zvangoitika kwaProphet Kuda
if it's worth sharing. ndotongosheya zvichiitika. Saka anenge asinganzwisise munhu ayaya kuti anenge achingozva ndizvozvo manenge ari padhuze wambona mati little knowledge is very dangerous mwana little knowledge ari very dangerous because anenge achifunga kuti anoziya asi asinganyatsoziye anopesa akurasisa vanhu. Yeah, man. And straight up, do you believe that Shugeta is a foolish man? Yes, he's a foolish man. I can't prove it with no doubts. He's a foolish man. He's a foolish guy, that guy. But makambotra politics. You see, little knowledge is very dangerous. I said I'm not try politics ever since in my life. Mufeso pa next door pangu waitaura is my friend. Ndia akatry politics. Afuna akatry politics. Akaita politics. He's a counselor. Whitcliffe. And andingati akafela. Because right now as we speak right now, he is in China, Canton Fair. So uti munhu kwasa kuenda ku Canton Fair ku China akafela. Munhu aita counselor obva winner akafela 2 times in a row. He's a foolish guy. Saka you find kuti munhu wekuti anenge achiita nganoziya ona zvatika munhu anodai wambona mandaya kuti zvoni anoti Sparks mupfupi ane dumbu Obatanga useka. ndo zvakaita pepe anenge ati kuti knowledge anenge achitotaka kuziya ziya but asingaziye because mfana wangu pate anoya padeni pangu so paleto pa next door pako antoya padeni pangu Shugeta ka padeni pangu notosvika atobikirwa sadza because wandozvati mfana wangu from long time on padeni pangu. You understand? Saka ndo ndongoona kuti hapana. Yeah, now let's turn this into a little bit of a lesson before we get to demystify some of our programs. Some of the comments that I own on this post were really, comments dzevanhu very objective. Vaitaura kuti kutraya ndiko kugona upenyu. What would you say to other young podcasters vakaita sana anazuita vasina ma views vasina ma followers? What would you say to them? Right. Atakanangana nenhau dzekutraya. No, ukonachi anazuita ndo wafana kushinga kutraya because ati broken ukona chini ndichiona vachi premier unzichi vachi premier podcast yao paine 4-1 pa 55 minutes minji pamwe ndiye nemvezo wangainaye pamwe namunhu akaedita namunaidirector 4 watongokwana ukona but vanenge vari busy kushora vamwe. I think vanofanira kudzidza kuti ukaona munhu achitraya zvaari kutraya muupenyu usafunga kuti zviri easy. Number 1 ndolesenda kuti vanhu vazhinji hazvisi nyore manguva tichirova manambers atinchirova hazvisi nyore. Sometimes it's grace toita zvinamatira zvinhu izvi isati so vanongonyuka tangogara panapa ka tinozvinamatira zvinhu izvi zvoda kunamatirwa zvinhu izvi and maybe vamwe vanofunga kuti since maybe vachizviona maybe vamwe vanotarisa kuti maybe vari handsome ngati vakakura zvakanaka kana kuti vanofunga kuti vanoziva kuti zvinhu zvinogona kuti ndezvegrace izvi ukona. It's not something chekuti unongofuma iwewe uchingotiwo vanhu 240 vanhu paYouTube vanokufollowa then 280 something thousand pa Facebook vanokufollowa unoita mavideos anoita mamillions wangofunga kuti it's something chiri easy. Ona kutoita izvo manje vafana vaya vanotonetsa kuti quality yavo yacho yakatodhakwa wabhorowa everything studio pekugara maeditor vanachuta the whole production is fucked up ukunzwa but vanhu vaishora ukona. So vanhu vazhinji vanofanira kutouya ana mukoma maizvifambisa sei then isu tisingarwadziwe toindosa chinhu kuna vafanira kuenda patwitter apo ende munoona chinhu chavo wakaipa vafanavo vane imwe skill yavanogona yandisina. But if you are to comment to show that this is not just a way to spread hate, if you could comment one good thing about those guys, what would you say? One good thing. Chigo. So far ndana jo comment actually good. Because the whole production Baba, my father. Yes. It's a disgrace that show.
I'm disappointed with the production. No man journalist chinherera manje. No man journalist chinherera. Unaona? Yeah. But kana vari vanhu vekuti vanogona kuona isusu level yekusarwadziwa. Vari vanhu vekuti vanoda zvavo kuuya kuzoshanda nesu. Vachikupa manotsi. Vanofana kuuya. Even ukandaidza podcast kwavo ndoenda. Handirwadziwe ndotowasimudzira pano. Munoonekwa navanhu 4. Vanozotera inini. Vanondifarira waya vari kwanondifarira uzvachinji tikachii panoitika zvinhu inini nemufesi wangu the baddest chena Sigo vanhu vazhinji vanotivengera chokwadi bhodza vanhu vazhinji havadi kunzwa chokwadi pane vamwe chimwe chokwadi chavaifunga kuti hachitaurwe isi takaya takachitaura pane zvimwe zvinhu zvavaifunga kuti hazvifanira zvichitaurwa isi takaya takazvitaura so kusimuka kwedu kana kuti kuonekwa kwedu nekwezvinhu zvedu vanhu vazhinji vakaisa mafeelings avo but I think iproblem ine vanhu vese vane mbiri ngoti isu tasingabhloke vanhu saka ingori nyaya yekuti kufanira kumbobhloka vanhu baba ndokutaurirai kuti tiona panobhloka 1000 comment section inorongeka iyaya but isusu hatididi zvekubhloka vanhu botenyezvati because ini chandisingade chinhu wani chekuti ini ndikutaura maybe nezvechimwe chinhu uri kungopinza nyaya yekuposte chimwe chinhu izvo ndokubhlokera izvozvo iwewe ndakataura zvinhu zvafanira pathis video ndakataura zvinhu zvausingawirana nazvo if you comment anything chiri negative about me I don't mind but wakazondoona inini ndichiti mwari akanaka uko ndinounza nyaya yako yebhishu ikoko ndofila ufende ndinoda kubloka kubanamidza izvo that's me but kana ukataura yo bozi handinamidza vanhu kuita pfungwa handimanikidza vanhu kuita pfungwa dzafana nedzangu bozi ndototara pfungwa dzangu munhu wese ngatara pfungwa dzake but munhu handingati tikuti ane zvaholiteni totanga kuti vanhu zvajapurisa kuposti kwayo that's foolishness. You don't like foolishness. I don't like it. So you don't like Shugate. I don't like Shugate. But anyways, as we move on, I think one day I would also want to sit down Mina Zigo and then we just get to discuss issues. I feel like people will learn a lot. But before we move to the next phase, ansana mbona mkana kukutendai inini kuti nditange madhira kuti ndizoita zvandakaita zvese izvi ndakatoita sei ndakatopfuura nekwamuri and what I learned is nyaya dzekutraya ndo dzakatopenga because remember kuti ndakatombotraya kuerenga news zvikaramba ndikatraya kumboita channel kudhara zvikaramba ndikambotraya kumakamera zvikamboramba but zvikazoita and then mukandiadvise no mufana wangu imboenda ndikaenda ndikaenda diploma rejournalism ndikaenda ndikanoenda ku3K zvikafamba zviriko I became award winning TV presenter and nhasi I'm one of the baddest producers in Zimbabwe in terms of nyaya dzema TV shows, my podcast and stuff and sando dzenyu baba last time angaposta chizoni kana Zigo naSparks on majournalist saka ZCC mapurisa unaona ndatoseka kanga ari kajoko so ndakati baba charwa ba sina kubata kuti ndokwasvika no ndakatozvibata ndakatodakira kuti charwa ba aiziya but chandokwanisa kuziva inini chandokwanisa kutaura ini haisi basa rangu inini ndikuexplainira vanhu kuti journalist chii haisi mhosva yangu kuti titi vabereki venyu havana kukwanisa kudzidzisai kuti munogoogle kuti journalism chii waizemedza izvo plus ini handiri ofendeke ndikanzi journalist wepasi pemuti waizemedza izvo ini ndinobatikana kana manhamba akadzikira my father ndakaona inini vanhu vaisakomende vanhu vaisaone vanhu vakuzoita sei ndo pandanga kuva worried onzwa but zvekuti anzoni vanhu vachiona chikomera chita sese chikomana kupera kwamwedzi chakadisa pari muhokwe Jordan Jayden vachinakirwa kudheni fiyo asia but while you're at it masele kwenyaya yasasa tamboona mukana wekutaura nezvayo let's talk about Plot Mako. No wewe vanhu vakaita sebo munhu wekuti zvinhu zvavaishuvira muupenyu zvavaida kuzoti takakura takaenda kuGermany takanodzidza todzoka tozviita isusu takangofuma makuseni takangonotenga makamera takanozviita zvedu zvakanoonekwa zvavo
vari bhita baba ndikudzei baba mukwanise kudhile munhu ari bhita baba mari bhita baba nyanga ukamuitira sei nyanga ukagona sei baba afa akazviona baba waiziva saka ndo vanhu vakaita sana chikomana chavataura ichi munhu wekuti ivo vane direction yavo yaifunga kuti mwari achaita nayo but mwari ane nyasha mudara isusu takazvinamatira zvinhu kuti zvedu zvifambe mudara and tichitaura nezvaplot mark, do you think kuti he was objective in fact paakataura kuti chipodcast ndechepasi pemuti, was he being objective or what exactly was he trying to do in your opinion? No, inini handizive kuti iye ada kuzama kunyatsoita sei waiziva but chatabva kuita podcast yana Maloti pasi pemuti saka ini ndakangozvitora zvinhu zvazvingori kuti podcast iri pasi pemuti tatiri pasi pemuti because if you check andika vanhu paipa pananga tisina studio paipa pataitisa panze chita sei pataitisa chiro pataitisa nyangwe kupi its part of art jamani ina ndikwanisi kuuya muzvinhu tanga kuita ngedj jamani vanoti Sparks DJ tinaye pamwe maybe akuita zviri better than iwe vane maguest ari better, maybe akuita chirungu chiri better than chako ari kuita sei aidoti zvese zvake zvezvion point ane quality and everything. Saka ini kuti ndiuye ndisele ndinofanira kuuya nezvinhu zvinyowani zviri kuleka muindustry zvavasiri kuita because jamani iwe unondodzaiwo kuti ndinoenda kumatapi kwekuya pasi pemuti paipa ndoita podcast ine sound quality yakanaka kudaro ukunzwa ndozoshaya one room yekurenda ndoisa maketeni ngandodrowa kuti DJ Sparks my father one microphone inoita mari jamani and then right. Sound chinoreceiver sound yachoita mari makamera nequality atinishutisa anta mari toshaya room yengobhadharawo kana maybe 200 then tongoisa sofa toita sese all right. If you check that time yeah takatonza tina shemtarisi uyamutore couch takaita 1 year tisina kutora unoziva saka ndoshayo zati vanhu sometimes havanyatsigona kubalaza ingati party art kuti isusu tikuita chinhu chiri different baba isusu even matisa taidaidza isusu taita kwati boys togona kuenda kune imwe studio boys uona studio kuti wafana yava kwaambassador ambassador wakati timwaya muchite kustudio kwedu for free taingoenda apo naapo timwe takaenda 2 takaenda kwababaharari chete then isusu inonzi God Given hotel wakatipa dhiri wakati no kamida kushuta mapodcast just come for free but isu taisadza kuenda kumatapi pasi pemuti tasadza kuenda because it was part of the plan but I don't know kuti vanhu kwachiona udufo waone art problem waone art isu kwati it was part of the plan because jamani chizumu choita mari icho jamani icho chizumu icho amita go and google to zoom inoita mari chame mchiona yachine mamvecha abatira zigo muchiti hamino chinhu chake chakabata ngechi go and google chonzi chi ono google ane mamicrophone aenda mari ya wala ndikacheya konombokatara kuti kanda mari ya it's not something chekuti taibva tashaya pastyle yedu isusu ukaona because isusu pastyle yedu ndotofamba nekamota katodita fuel every day anzondapedza kukwira komberini so which means it's not like ndikukweshera stereki I'm okay handangu mari but I'm okay zvokuti mwari hatifani kushoora mwari zvokuti tingatadza kungoiswa tumacheya nechine like zvavaida kuti tiite no but isusu it was part of the plan saka ana nhingi vaya vanga uchitaura vava no just as you passed through ana ivava kufenda when we saw him kumanama he was struggling to speak aitanga ari kutya aitanga ari kuta say he did not show any signs of being a good journalist, he did not show any signs of being a good speaker, he did not show any signs of even knowing what was happening. Any advice, any comments on his on what he displayed kumanama? Ini ndongona kuti makeyboard warrior jamani makeyboard warrior baba ngotaipa kunetse baba ona ndotaipiwa AI kutaipa isi problem but apa ground ngatichite zvinhu zvapana kamboita chipodcast chake chaitisa mumota cheche jamani chinjaya chakastruggle jamani kuti chinyatsonzi chatopisa pamatapa mageto yuti achitambire angaine magood guest but still jamani isusu tokutaura isusu takazi tambopiwa japresa isusu akagara baba isusu tanzi jaa ati amboti no this time ndikumboenda kupodcast kwaSparks ndikugara apa jamani ndokudza kuti isusu ndikukudza tiri mutop 3 yemapodcasters but asamaguest edu isusu apise zvekubvanza patop ekupisa
ukaona anenge achipisa newei yawo yekuti we can do something chekuti vanonyatsoona kuti mawana vanawa but jamani isusu takagara apa namaititi ukunzwa tanzi isusu maititi wabvuma kumbouya kupodcast kwedu kana tara nawo wabvuma wagara apa taita chinhu munochiona impact yacho tanzi isusu whaiti holy 10 amboti no ndikuenda kwaSparks nazigo naSparks varapa vari kuita chinhu chavo toti tiri kuchibudisa mangwanana 10 by father baba zvine grace zvinhu izvi baba vana madhambozo ya vakanzi vambouya vamboti no akomana but aumbonogara naSparks pasi timboende kwaSparks baba isusu viewership iripo mudhara hakusi kugona kwedu baba but tinoziva kuti Mwari vari muzvinhu izvi takazvinamatira zvinhu izvi zvinajaja zvinhu izvi ukuona isoti something chekuti takangofuma tachingochiita takatoti Mwari izvi tatirai izvi zvafeila tadombotirai izvi Mwari pindirai apo uja bless no man can curse. Yeah, profound manyatsodonongodza mukanyatsotaura kuti zveshuwa kana chinhu chikanamatira chinosimuka. Now let us talk about the recent backlash that we have received on our recent programs tutara katange neUncensored podcast. Uncensored podcast has received so much backlash vanhu vachiti kapodcast ndeke mahure Sparks wacho ndewe mahure. Can you really explain to us what exactly you are trying to do with the Uncensored podcast? Right, I think zvimwe zvinhu zvacho ka zvinokonzereswa nekuti mafans anenge achiona ndika mafans anenge achiona anenge asina kunzwisisa donhodzo waize kana dingindira chirongwa chatinenge tichitry kuita. Uncensored podcast ipodcast yatinodaidza vanhu vasimbori macelebrities kuti tidiscuse zvinhu nekutira kunzwisisa zvimwe zvinhu zviri kuitika kunze uku ubata metsacho German hatikwanisi kutiza kuti kumavenues kuno asikana iyo chitokabuda izvizvo kuenda kumavenue unosvika uchiwaona topretend as if havako hatikwanisi kupretend as if hakuna chirwere icho chichitorova vanhu vachitoita sei vachikwana. Saka zvinoda vanhu vari machuwa kugara pasi understanda kuti tiri kumbotaura nezvechii chinangwa chinde chichipo vanotedzera mastages eshow togona kudaidza todaidza vanhu vakasiyana-siyana paUncensored because Uncensored something chiri unfiltered chati kuti no apa hatisi kuita kuti because kune mamwe anotonzi maethics ejournalism andototi nini ndeyekushaya ungonzwa metsacho anoti akaiswa nevanhu panguva yavakamaisa zvichienderana nezvavaida kuachiva nezvavaita nguva iyoyo but now pane zvimwe zvekuti zvikufanira kuti zvizikanwe ubata metsacho ametaona achanditora sei but ndo mafungiro angu kuti pane zvimwe zvinhu but I don't feel like Uncensored breaks any ethics of journalism. Why? Because one of the top priorities yekuva a good journalist is telling the truth, kuisa information yechokwadi kuvanhu, and I feel like Uncensored does that to the best of its ability. So now vanhu havadi chokwadi vanofanira kuona mavideos aya. Saka kuona watasa episode yekutanga ati munhu anyatsonzwisisa anotifarira anoona zvinhu zvedu zvezve asina ruvengo maari anokwanisa kundinzwisisa kuti akatasa maepisode ese atakaunza hatina kumbounza vanhu vaitaura nyaya dzakafanana ukunzwa because nyange zvikanzi chihure chinoitwa zvakasiyana. Vamwe vanochiita in the name of going out okubata mezazvo woita chihure chavo, vamwe vanochiita chekutomira mustreets, vamwe vanoita chekukoka vanhu kuti ngatiite zvakati. Saka pakatasa pekutanga takadaidza vanhu titira kubvunzisa kuti zvinhu zvakadai zvikuitika here, zvikui vari kuzviita sei, zvikuitwa sei, vaiva vachizviita, then panopera at the end of every episode tinotodiscussa isusu kuti saka zvamukuita izvi mei muchizviita hamuoni zvakaipa zvakati so that tinotry by all means kubudisa maadvantage nemadisadvantage zvazvakanaka nezvazvakaipira, zvavari kuwana zvakanaka nezvavari kuwana zvakashata muchinhu ichocho, so that mumwe munhu anga achingoda kupinda muzvinhu izvi anongozati tinongotorwa nongonzi handi out
kukariba andika anofana kuziva mahwana anosangana nawo nezvanosangana nezvakambosangana nevamwe saka vanhu havanzwisise show yayo I think because pepe pauncensored toda kuinvita mahwindi timbonzwisisewo kuti naye kana uchinge uri hwindi pastera ravo chichikuita chichine chimboitika nevabereki muzorafura vabereki muchizopushira vanhu madhola nyaya dzechenji zvichine chiti kutaya kunzwisisa nezvatinoda pauncensored togona kudaidza maybe vanhu vanorarama neurema toda kunzwisisa kuti naiwe unodya sei unozodewo anokutora sei pakuroora ukamboroora here ukambotiraya kudewo musikana here akakuti chiya kuti totaya kunzwisisawo totora kutsvaga munhu anorarama nealbinism ye maubhino aya toda kunzwisisa kuti saka imimi muri kuzvigonawo sei mukuita sei kana kuchipisa mune mafuta munozorawo here munozviita sei vanhu vanokutorawo sei wai muchizodewo so that vanhu tinotorana zvinhu zvechokwadi takada kuita for example tatotongana munhu wekumochari ko vanhu nosvika kunoshanda kumochari but akadaidza munhu anouya achizotiudza motivation kuti no munotodzidziswa so process ndeye kudai ndo the reason why takaisa uncensored but so far maguest atawana ndoamboyada kudza mahure atakadaidza kune one munhu aitaira zvemassage with happy ending kuti vamwe vaitoshanda kumavenues but mamwe maepisode isina mamwe maprograms edu esaya ari kuovershadwa neaya why because vanhu vemuzimbabwe munomu vanoita kunge vasingadi kuzviona vanozvita nga vari holier than thou but vachizvifarira go and check kuti video ndakaisa musikana yayo ine malikes mangani ine maviews mangani you'll find kuti ndozvo zvavanoda kunyatsonoona izvozvo ndokuda kukuratidza igerman average watch YouTube inotipa ma-statistics esevayo hapana munhu akaona that video ari pasi pe-30 minutes 40 minutes vanhu vaiona video richipera ndozvinhu zvavanoda asi vanotishauda obata mezazo do you still remember japesi vakambudisa mwe video so vanhu vachishanda vachitanga vasina kupfeka so vanozviita zvinhu zvevideo ine maviews akawanda but mukomesi kunyepedzisa kuda kuzviita vane hunhu ukuona saka ndo dambudziko ratinaro muzimbabwe nevanhu vanoda zvinhu asi voda kuacta kunge vasingazvidi chama ndoita mashows echurch ndine podcast inonzi realities of Christ yakatangana pamwe chete neuncensored but the reason why isina matrends akawanda just because toda kuburitsa todaidza maguest anozikanwa ana evangelist Muparinga but wakatasa maviews anenge akasiyana so chinozotrenda sterek ndokuti vanofunga kuti zvinonyanya kuda sterek saka ina hanisiti simbonzi kuna vanhu vasinga vanongotaura vasina kuresearcha kati vamwe vanhu vanonge vakangondivengawo because I understand I know ndichopinda muchinechi kuti handifariwe nemunhu wese ndine vamwe vanondida nevamwe vasingandide okwana metsa yacho saka ndozvazvingori but and then mataura show yechurch moving on to the realities of Christ podcast there are a lot of comments also that say kuda kunyepedzera uri wemabhishu iwewe. Can you explain to us how you balance from kuita programs akaita sana uncensored and then we see you kuita realities of Christ and what's the goal that you're trying to achieve with the realities of Christ? Right. Inini I'm a Christian German nyango vanhu vangati vandigroupa say I love God, I love Jesus, I'm a Christian, I believe in Jesus Christ saka ini anything chandoita ndototenda kuti Mwari vari mazviri zvinhu ndakazvinamatira izvo kuona so patoita realities of Christ ndogona kutoposta n'anga then vamwe vatondofollowa just because anenge yafarira mangwana munhu anogona kutoona realities of Christ akanzwa shoko akatendeuka but vanhu havanzwisisi izvozvo ini handikwanisi kufamba ndichiexplainera munhu wese kuti ona isusu chinhu chikaichi tochitrita setv but hatichachiita it's not all tv yamajaira but page rangu inini it's more like a television waisiya patv baba panongoya imwe program poya macomedy poya maaction poya machi but iyo ndonozoziva kuti mukomana akaposta n'anga idzi aina ndabasa nazvo ndione akaposta mabhisho aina ndione ndifara realities of Christ and nowadays matatorovedzera kurongeka takutoudza wani kuti Tuesday wanoda yakati kune realities of Christ Monday kune uncensored Wednesday tikushuta show inonzi my West at break changa iripo ukonzwa saka munhu akazoti ndapedza achiona zvese zvichiitika izvo zvandika
obva azotanga kuti ndoyatsa kuti ihatred iripo munhu asingangondifarirewo but inini obvious unonga asingandifarira ndiriva ndisingatofaririrewo kubata metse acho saka ndishamisike munhu asingandifarire because ndiriva ndisingatofaririrewo vanoitawo zvandisingadiwo but handizokomeni zvangu just because maybe nechizikano and stuff. And then in conclusion, of course, my trending story are quite simple and straight to the point. We're just talking about the stories that have been making the headlines around the internet. Now, there's a new show coming, My Worst Heartbreak. What are we trying to achieve with My Worst Heartbreak, and what's the concept? Right, concept of My Worst Heartbreak, I feel like vanhu vazhinji vanotoyela mushure manga vataura vanhu vazhinji vanoti vakanzwikwa. So I feel like kuna vamwe vanhu vane zvavakasangana nazvo zvimwe zvasina kumboshare nevanhu zvokuti vakanzwawo mamwe macomments vakanzwawo vamwe vanhu vachiti anonhu avambosangana nazvo though Facebook yedu isusu kati social media yedu iri toxic but kune vamwe vanhuwo vane pfungwawo vanofungawo savanhu vanoti vakanzwawo nyaya vanogona kubatsirawo. So platform yedu isusu is not just a platform yekuti tingonakidzwe nekuti sei toda kutrai kutsvaga masolution ezvimwe zvinhu zvikunetsa vanhu. Saka munhu akauya akashare heartbreak yake agona kunzwawo maadvice agona kuwana macounselors anogona kuti uya shamwari timbokucancelewo that story yake inogona kuinspire someone inogona kuchinjawo life yemumwe munhu you know zvinhu zvakadaro ndozvatichida kutrai kuita. Then imwe nyaya inondibowa ndazvitara pekupesa vati unozondeuchidza kuti nyaya yako inokubhowa here. So pamay worst heartbreak ndozvada kutrai kuti vanhu ngavawane platform yekuti because isusu platform yedu isusu ndeye munhu wese haisi macelebo ende inini ndizvitondisvota zvokuti azhinji macelebo chete iplatform yemunhu wese iplatform yana Captain Britain iplatform yana Silent Killer iplatform ya whoever anongofila kuti ndoda kumboenda ndimbonokurukura I have something to say unotibata tonzwa nyaya yako tokuinvita utaurira vazimbabwe nyaya dzako muri Zimbabwe yokubatsira kana chikwanisa kubatsira kana sakwanisa kubatsirawo then we try again. Yes. Thanks so much for being with us and just coming to clarify and demystify some of the issues dzanga dzingonetsa around the internet. Nyaya inokubowa ipi if we go? Nyaya inondibowa ndeyekudayo ndeyekuti inini anditika unonzwa mwana ndiudza tanzeni wewe ukuuraya brand rako right payanga isipo ndaiuraya chii before inini sandakuzikanwa inini vanhu vachimboita zvavaita nevanhu vaifollow vachiita sei. Saka we have too much mateacher on social media mareferee akawandisa stereko on social media kupfuura maplayers. I was there ndakazvova 1991 I was there kwiso vamwe hapana imboda vamwe ndakatombobanza sikwanda vaindiziva but patime yanga ndisiripo no one cares kuti ndiri kupi ndiri kuitei. Now izvezvi ndakuinvita mwana ndainvita kuti atare nyaya yake ndinzwewo kubasa kwake kuti anoshanda sei anozviitirei uye achizviita zvakunodestroya brand ko pananga tisipo brand achichaidestroyiwa. Saka ngatisirei Mwari zvinhu izvi takazviisa maoko aMwari izvi takaisa Jesu pane zvinhu izvi. Jesu ndachataridza kuti brand richafa here kune mawezi obe kuzocleana brand kana kunzi ichofanira kucleanwa kana ichinzi brand chanamba richingokura rakadaro richangokura rakaita se rakadaro uyezve kwachingoda kutipa advice. I don't think the comment section know the right place yekutipa advice notibata namba dzedu idzisi dzingori everywhere wondifonera ndona akawanda ndifonera achiti nzodzi yangu ndofunza kuti wakadai ndo explain why ndiri kuita izvozvo wotondipa maadvice ndegonda tokumba zvishuwa pandikunyanyawa ndotodzora. Saka zvekuda kuzoti unoda kuzviita iwewe unonyora comment section rakaipa uchindiudza kuti brand richazoita sei. Don't worry about me. I'm okay. We are fine. We are okay. We are doing fine. Totokaunda mablessings. Mwari kuchengeta. Mwari vari kutotipa chokudya chokupfeka. Pane time yekuti brand yacho yamukuti ndiprotectewe nanga ndisipo ndichifa nenzara. No one cares. Hapana kamboyeko kakati Sparks uri kudyei. Vamweni zvachimanager Squanda. Pandakasiya Squanda hapana kanzombofonera akati Sparks
but now akunifundisa but ukuona pa social media uriko arupisa but wala brand nadia you know something like that. We have my advisors around us. We have my men of good atotenda my men of good on wamwari ana prophet kuda ili prophet kuda munhu wekuti akandifona akati Sparks I think wakurasika rasika. We have my men of God atinotenda akawanda anokwanisa kutidzora. We have my prophets. I have this guy from Botswana. We have Apostle Sean one wekuti vari close kwandiri kuti ndo vanotesa kuti because vane zvimwe zvavanoitawo pabrand racho beside kundipa maadvice. Vane zvavanokontribute. My father iwawo uyozongondipa advice sandipa advice yako yekupenga do something kuti brand racho ende kumberi then uzoona chii my brother this is wrong sadaro sada kudza kuti wana ndamention yawo we have prophet Isaiah Kinanze from Botswana. That guy ane zvanoitawo kuti production yacho pane zvakanaka zvacho zvanenge achiita zvacho zviitike. We have prophet Apostle Sean from South Africa. Vane zvavanomboitawo ndakati kuti okay boy vane zvavanoitawo kuti zvinhu zvacho zvifambe basa rifambe. Saka akandifona akati Sparks I think the brand vakurayira pakati tonzwisisa. Tina Mr. Tinashe Mtarisi. We have Tinashe Mtarisi wekuti beside Tinashe Mtarisi big up man. Tinashe baba uona vanhu vakaita Tinashe Mtarisi kuti saidi kundiudza iwo kuti brand yako uri kuzofana kudaidza mabhishu ane zvimwe zvavanomboitawo wakati pakaucha rakanaka mwari vamukomborere because tiri kuita writers of Christ mamen of God akugara pasofa iyo because of Tinashe Mtarisi. So alright iwewe beside kungoona kuti Sparks ari wrong ari kuuraya brand pane zvimwe here zvakumbondibatsirawo kana kungobvisawo ichi chichomboti hano ichi chikuuraya brand ichichichi hatiketi nenyu mari nyanya ri kuuraya brand tikukupai rimwe hauna chauda ngoti brand yako inopa because wadaidza bishu. I can't remember anyone else but tina Boston River. You see wana Stone River ndo vanhu vekuti vakakufona vakati Sparks wakurasika Sparks ukurasika because ane pamwe pakambonifona achitaurawo zvaka achimbondidzowo zvekuti brand racho risimuke ukonzwa manems ati kutauraya ekuti at least ukonzwa wana Sami Miskima vanhu vati kuti Sami Miskima misu waiziya ndo vanhu vekuti vakanditi Sparks hapana video ndaona paipai hapana kumwe think izvi kufana kudayiwo tonzwisa because pfungwa yakaisiye kungonditsura apa kuti ndichatopera but kuti ndichitange kuitika vanga varipo. Saka manems akaita sana prophet kuda ndinonzwa kurwadziwa vapfana vana sana Shugate vachidrega manems aya pazvinhu zvisina maturo zvavanenge vachiidiyo. Anyway tingataro zvamangwana. Perfect. Thanks so much for clarifying. Vanhu vakawanda I feel like it's not necessary to explain to the people but you have done quite a great job to explain to the people that follow us, the people that make us who we are and try to just explain to them what exactly we are trying to do. And thank you so much for doing the work that you're doing. Tine mhuri dzakawanda dziri kurarama because of this. Tine vanhu vakawanda nesuwo tiripo papo tiri kuwanawo chouviri because of this, so keep on doing what you do. So generally in a nutshell, what are we saying? We're saying DJ Sparks is a full spectrum page. It's a page that you find each and everything chatinoona kuchiri necessary for it to be consumed by the general public. It's a full spectrum thing. Uchaona gospel, uchaonawo zvausingafarire, uchaonawo zvaunofarira. So when we comment kana wasangana zvausingadi, just make sure that you leave zvausingadi kune vanozvifarira and iwewo manyirawo kune zvaunofarira. Until we meet again, always remember that a prayer day keeps the devil away. Don't forget to pray.